Aiwa, tida kutendai mhuri yeZimbabwe nekuda kwesapoti yenyu yamunotipa pano paSaint TV basa richienda mberi. Tida kutenda vese vakafollowa Facebook page redu, zvakare nevakasubscribe kuYouTube, uko kwatinogara tichikanda nyaya dzachona dzese dzichipisa. Kana usati wafollowawo nekusubscribe, aiwa, kana uchiripo chingoitawo zvimwezvo kuitira kuti usarashikirwa nenyaya idzi padzinouya. Aiwa, ndichito zviri kudi kwese kwamuri kumativi mana enyika pasi rose. Aiwa, tinotenda nesapoti yenyu yamuri kupa Mai Tsitsi kana kuti Mai Naomi pamwe nemhuri yavo, sezvamuri kuona kuti murandakadzi vave mumba mavo. Chero zvazvo mumba musati manatsorongeka zvakanaka, nepakuti tichiritoripowo zvakare kutsvaga kune vanoda kubatsira. Imi muri kuona zvisimo mumba umo, makasununguka kuti bata, tokurukura kuti tobatsirana sei kuti tinge tiri svitsa zvinhu kana kuti nhumbi, midziyo yekuti vange vari vanoshandisawo vari mumba mavo. Zvakare kune vanodawo kubatsira kuti vana avo vaende kuchikoro, nekuti kutaura kuno Naomi ane 8 years anofanirawo ari kuchikoro, Tsitsiwo ane 6 years anofanirawo zvakare ari kuchikoro, asi nekuda kwekuti munoziva mamiriro anga akaita zvinhu, vana ava havana kukwanisa kuti vange vari vanoenda kuchikoro. Asi kana varipowo vanonzwawo kusundwa pamwoyo pavo kuti vange vari vanobatsira vana avo kuti vaende kuchikoro. Aiwa, makasununguka kuti bata zvakare panhamba dziri pascreen, tobatsirana kuti vana vaende kuchikoro. Kune vanoitawo zvemayunifomu zvimwezvo, makasununguka kuti bata kana tichinge tawana kuti vachaenda kupi kuchikoro, kana tawana vanoda kubatsirana navo kuti vaende kuchikoro, aiwa, tinobva takuzivisai kuti vana vanoenda kupi. Zvakare vanoda kubatsirana navo kuti vawanewo zvekuita, makasununguka kuti bata panhamba dziri pascreen. From Uncle Saint neSaint TV crew, for now tichiti much love.